Jogocho. Bolado. Sema level. Jogocho ndiwe. Satana urefa na atukumbogritana. Grita. Moyo jogocho chacho chi. Maudati kenesa mwe chapter nesa. Isango kenesa. Baby Male Clinton. Bo, sema level. Chama. Zamirazi. Ndinawo madhara anga. Kamwe apana mwe madhara. Apana madhara. Abati ndoto bozoka uzangopani pane ba 25. 25 years. Unonzina kunana Clinton. 25. Waziko koko vanhu vakawanda vanopfurira vasina unyatsoridha kuti wagwana. Mberi wagwana. Vanokuda kukurumidza kukura but nguva yekukura iri tsi. Bozi isusu takutozviona manje kuti munobaiwe papa unozoona tiri futi kufashi ndakuenda kufashi. Apa uri Zimdancehall unozoti wachembera. Ndakadzidza nopana kwako ndikatsvaira vese. Akutsvaira unambotsvaira. Unambotsvaira unonyeka. Chimdara chimbana. Ozo dance. Uri uramana watsvaira. Ndakatsvaira. Chese. Makosi ese. Nyangwa isona, nyangwa idzidzichi. What's the topic of the story? Topic It's you. One. Ndiwe kwakabatwa pana vanhu vese. Waibaiza kuti wakaraketwa mazini. Wauya ukagara pakati makanokwajura dhogo. Nduda kukuprata. Pratei bakuzi. Kukuprata. Mirambo pratwa. Mirambo Mbateyo man. Wauya wega ukagara pakati pedare. Makanokwajura dhogo. Uri une mhosva. Nokwajura mzee. Wega iwe uri kufira une mhosva. Uchizei. Wakana polisi rinotaranya. Wakamangara here. Uchizei uya. Makwajura ninotaranya. Wakamangara here. Satan. Wakamangara. Akata semgomana nyasotaura ibakudzi nyaya. Yauze macriminal ose zvaneta. Vandazi. Sit there badari. Zakana foreign yavanoziva. Neta macriminal gara. Vano gara. Pasina chi? Muso. Pasina muso. Ukigeza. Hanzo gara pasi kauchauri. Chaura kagara pasi. Vari kusota sindi pasina sindi. Kuda. Ukunzo wabika mhosva kai. Anti ndakabika mhosva. Hanzi nani? Inini ndiri ndikotaura nyaya ndira ndikotaura. Right. Wakukutoti. Taura usangoti right. Taura. Mimi makaona zvichiitika here zvinhu izvezvo. Kana kuti Tukuferesa police tafembera. Vanoseta police report. Handite police report because mapurisa muZimbabwe ane huori. Ndizvozvo but Saka iwo utori nehore bhozi makazvidira. Chani kugeza neone makazvishara. Apa ndakuplata pasirengi makazvishara. Mukoma munoziva kuti ndikazokazvishara. Kana takupindurana asina kurwa. Auro wene munhu hapana munhu anorowa musi. Enda pangoura apa. Enda apa kani. Ndenge ndakupindura wene. Nai. Chokwadi asi. Prata. Usapindure Pratimbi. chokwadi. Pindura chara chi? Chokwadi. Chokwadi. Pindura. Singatare chokwadi. Polisi. Hozi chokwadi ndo chakanaka. Hozi chipaipa panapa twenda kupolisi. Hozi namabhulamu kakazi ende kupolisi. Ngatiendei. Zvinhu zvakatoitika. Zvakatoitika. Ava mapopesa si. Nai. Aikoko ndiko kudhani wako ndatomboya wako ndimbona inspection kuti kuchiri right. Kutori bho ndakatotenga stove. Imwe 4 plate. ndagarisa 4 plate ndakatenga 4 plate. 4 plate nomari utenga 4 plate here. Ndikadzoka kumapopo. Haiko here ikoko. Ita ndakapiwa 4 plate kuroti. Piwa. Handini ndakaibhadhara mari. Academy. Ne 4 plate. Oven. Academy. Yeah. Saka uri kubeka here. Kuda. Saka wakuda marecipe. Kuda imbowela no. Imwe yacheto. Hanzi chimbowela. Andiwele. Wobondi kuti makaita sheti. Isheti. Isheti nderipo. Iramakaita. Isheti. Takaita nani? Alright, ndimunoziva zvese. Sheti racho handiti muri kuti takaita. Takaita nani? Wandakaita naye wacho ndiani? Muri kuti takaita.
saka takaita nani Shetera wakaita nereza yakaita nayo usikuisiya badiyo nyaya ndikunzwonzwa kugara bosana sekuplata bosi nandi zvirite urugara mesere kana kuti angangozorara bosi ndiyarunzi ndiyaka pakazona ari pato nenyaya kuferefeta kweduka zvekuti vharidziwa azoda zvakagiriwa anzi ari kuti anzi akabata chiguri asiri akatora asiri ndinongedzere munhu chaya muno wandinongedzere munhu wandisina kuona ayo ndizvo zvokubaba wakafanana neni apa ndakutobvunzawo zvangu ende anogara mbari tori mbari one at a time one at a time zvetirawo nderechibhambi usaporisi kabudisa kamwana unzotantara chokwadi kune zvinhu vese akabirwa inoro akabirwa neni nakaba vese anechivakaplata samwana wangozharwa sini unozharwa Hamek, undata naye masikati. Ari so bad. Chokatete atati kubirwa ka. Neona wangu akabirwa. But I claim kuti vanhu vakamubira ka ari kwazi. Ende ari kutase ari kutya. Ndikati ari kwazi wani. Si ari kutya. Aiwa, iye akati akwanise unotsva kutaura. Akatara honest answer kwandiri. Kuti akwanise kutase kunongedzera munhu asina kumuona. Main suspect yake anaari. saka kana zvichitotadzane kutaura munhu ungabva watya kupfuura kana iwewo uchiti wakabirwa ka wechimuzimbabwe yacho hauna kuiona saka unonongedzera hani ngotaura vanhu vane mukoma ndovati vakuru vemusociety ka hapana angazokurova here kandiri ndikatakakurake totore mukoma mwandirake ona kuna ndaona basa kwese undotevha naiva anofana mborwa magwati anotaura chokwadi aiwa nemapurisa neporisi anorwa neporisi anorwa neporisi hakuna munhu wandotaura because hapana munhu wandakaona chamwari saka waindiwestera time nezuva inyeye baba sanda wenda kusaidi rano ari kufungidzwa kuti unenge uri wese bhozi ndaisingafungidzwa kuti munhu amwe muri mese saka rikonazveunonzi zvetu chinhu chatinoronga kuda kani munyarara kani tombonzwa munhu wani kwanzwa chiplatwa pasilenge izi zheti chinhu chatinoronga toronga kuti handi unobhaisa kunani kuti toda kuti dai sotozodai sotodai ndo inonzi zheti handimata muna bhaibheri resilenge kwanzwa kuti zheti chinhu chatinoplana chero pakunozheta kuri kuba kuri kuzvibira whatever ndopanoba hodani ndikumbofundisa vanhu vano ndingoplata ndopanotekere nonzi asi zheti sitori getsa kugetsa kuona kuti apa chi isheti haisichi haisi straight vanyembani ndopotauraweneamboplata mana tikudhira newe chazoplata apa ndodamboisa dictionary plata aiwo akadhikishinari hatidi kurebesa muna maso asi pane chauri kuvhara zvoona kusa uchitaura timbobanda imboplata chimboplata hanzi chimboplata plata timonzwa saidi rapa iwewe unofunga kuti inini zvinhu zvangu zvandinoseenzesa mumba ndozvitengesa inini ndozvitengesa here inini ini ndosara ndichinzwa ine nzara mumba inini ndingadaro here kana kupusa kwakadaroka handiite zvezvo nyeba inini ndosara ndichinzwa nzara mumba mako nendhava yekuti ndatengesa chikafu handi unokoshesa tutu here aiwa zvizi baba mari yetutu shamwari handiishayi una autiza to akafamba svika panoinhonga neiwana mari nezuro ndakaenda kukambuzuma nechingorokoko ndikatiwana mari ungatakura semende mangani 8 bags
munhu akabhaisa siniro rizobaigara pa10 million apa ndiye munhu akabhaisa 1 siniro atandinhanzi nezuro ndakatoenda natremu haumusidere aigara panapa saka ukagirwa ngoro ndakaenda kuma12 ndatiwagirwa ngoro ndadzoka kuma past 3 kuno wakagirwa ngoro akanipa $7 iye ganzoti akangokwira nikinapa aingosvika ne$5 kana $4 ati ndakatenda nengoro inini zvinotozikanwa hapana munozvizive iye tefamba tese tatiri tese pari kuna vanhu vakadaro vanohaya ngoro tatofamba tese taitaura mangwa izi asi azirutanya ndoeshetika muwako eshetu arubhomo zvetu kuona kuti ndikafulata zvetu parakaipira zvetu hariduti kuzvizhari kuona ukazvizhara kachibhami jonde muwake weshetu auya nyasogarako pasi varituwa jo hanzichiketika baba inini mari yangu ninaina kuda achiendawo mari chikwake achikaiso achitsvaga mari achitumiwa mari kandogara kumba kwakuda ndirama aiwa izvozvo haundibvunze uchidaro mubvunzo iwo mubvunzo wako unodairwa nemhinduro saka mhinduro yacho ndeipi mhinduro yacho ka ini ndotaura kuti nakuda towirira kopaiti wakazhara mazimu haana mbotaura ndikaba zvikuda kuda ndozvakatauraina munhu anondinonongedzera nyatsotaura perfectly yes kuti chandakatanga kushaya chiinini mupenyu watanga kushaya mazowe washaya mafuta washaya chichimwe kuti chanjiri chichimwe ichi sipo atikiyeto isu akatanga ashaya amuna kuri washete aishainini nditsvaga mari yangu mazuva nichai kana $10 kana $5 utori naye baba aiwa amundibvunze mari yangu handibvunzwe inoita mari ndaitenga nematombo aiwa inini nakuda towirirani tensipo katesi aiwa pada kurohwa jo hapana mese mune ngoro pana wani bvunzo wada kubvunza mese mune ozi mese mune gauni tinoziva kuti tinoziva kuti the little hair ndizvozvo that's what we are asi chandoziva kuda iwewe jo iwe nengoro rako iwe pangoro rako matauriro atinoita ndekuti iwe utori nezaba andi zaba unorigeza aiwa zaba rangu siyanei naro hautauri zaba rangu zvatitera zvandikutaura tera zvandikutaura kuda ane zabha rake kuda uri kutobhadharwa ngoro nevanhu vari kuti uri kuita ufanira kuti veshe ufanira kuti uitozvo zvokuti urarame saka kana vakuda kuti iyo ngoro uri kuvataurira kuti kuzobatanidza mari kana kuti vari kuridhere zvaro hatisi kubatanidza because uyu hapana kana seti anondimupa kuda ndikungokuvunza onezabha
saka munhu afanira kuzoti tofana ngosangana pauchikoro pane zvatikuita imimi muruspenda you are spending osana kuteni kwake ozi kuteni munhu afana kusana kuteni kwake faza mkonzi chisu chabva kupi kwapa munhu wani chisu chichuhani chindocha chisu chiri kubva kupi chakatanga rini ndabvira dhara kuti kubirwa akabirwa right jo aya ndikumbira kuvhunza jo bakudzi holani kumbira kuvhunza handiuza kuti parendi yakuda ndo mwedzi wekupedzisira saka rendi yake yakuda yakapera kanzi abve nashuti unokwanisa mupa accommodation here since iye ayambokupawo wasinzwa kuda zviguno chinezvi handiyo une kwako une bhesi rako here zvekuda kupera kwemwedzi chakatochaya aiwa bo kana pakadaro paright but zvangu pana ndiri concerned about kana musiri kungokira kadza kunzizise hamsati matanga nyaya yematheft changora machendera asadzatadya maresi kana maresi achembure kana maresi vamwe vanhuka musataure kwamusina kuswera vangataure kwataswera vapi ivavo ndirenji yanzwa nemazita abamboplata atitiripe kana tiripo panapo mundu uraisi akuna kucha pane zvizviri baba iripo pane zvizviripo tilaine saka chitrend nyaya yanzi baba tiwa inini I keep vanhu vekuti inini handirwadzivi ndakagara nabooster mosi makore akawanda muri kubiwa tikatenga loku iripo ida kugadzirwa but kuda ndo unokwata joyi unomukwata kwata joyi ndokumkwata kuti ndamiti iwe chaunongoida kuti ndimite ndi taura zvinenge zvichiitika usitaura semba yenyu isingakiwe irushaya ownership wozozochere pakukiya hanozogana uyu mwedzi unoyo kwanzi mafuta aida kutengeserwa mawiri wani cooking oil mafuta mawiri hanzi pane munhu akaenda nemafuta ako kwawiro 2 liters ndakainzwa ati kuna mawiri nani hanzi mafuta aida kutengeserwa mawiri hauna kuinzwa here mawiri tinomuona hazvinetsi tospecify ndoshamisa kuti munhu arendroad anonogara muhando romuzisi obva anzi apa zvumbetirwe bozimana kuti rasta hapana mutauro rasta makusoswera undipinza kupinza rega ndingoenda hangu kwandi kuenda inini iwanene ndembogo hasi mbogo vamona unge mbogo vaziyaigara mvushumu yo ine 2 rooms yaigara pani avakuzoti imi vatomogara motikari ivo vagara mbave munhu ane iye ine 2 rooms dzaari kutyira sha undozomotora 1 room wese rent 1 room wodya chikafu